vakuru vedare yochingwayiwa nchipane kumbare yasimple chamvari wagwa TTT tidzamansa azvipereperemush azviperemush azvipereperemush azviperemush muri kuda kundipedza imuite mushe hamunyare kuda kundiundura makushe azvipereperemush azviperemush azvipereperemush azviperemush muri kuda kundipedza imuite mushe hamunyare kuda kundiundura makushe asamtini kandakavarwa kuchusport tasvika papota vakuvika passport akuwana tv sadzimerimoti toshandisa chipokotekekete handisi kuzvifonera asi kupare kuketo vadaya saya uchida kundifarira iwe vakunditaiazvipereperemush azviperemush azvipereperemush azviperemush muri kuda kundipedza imuite mushe hamunyare kuda kundiundura makushe azvipereperemush azviperemush azvipereperemush azviperemush muri kuda kundipedza imuite mushe hamunyare kuda kundiundura makushe ngoma dzasvika every location tiri kurira mumaradio station journalist riri kubvunza makwesheni usakeche mafilling station vachatenderera serotation tavapedzera meditation kandosvika varopay attention varenderangu nomadecision azvipereperemush azviperemush azvipereperemush azviperemush muri kuda kundipedza imuite mushe hamunyare kuda kundiundura makushe azvipereperemush azviperemush azvipereperemush azviperemush muri kuda kundipedza imuite mushe hamunyare kuda kundiundura makushe asamtini kandakavarwa kuchusport tasvika papota vakuvika passport akuwana tv sadzimerimoti toshandisa chipokotekekete